zvauri hausi kutyira vakadzi here, hausi kupongora here, hausi kuvatwa nomukadzi wako here, vakanga kwana vakadzi vatana vakati vakasina singamota kufunga vakadzi vakanga wana mari vakazorara navarume. No, ichina munyika yagirozi muna vatanwa, muna girozi yesikabinesi shuru muna vatanwa. No, ichina tu you are the West. Amen. Be born again. Sasa gorosa tunashika mshike rushika. Kama bwana mzudala kasi. Sio kwa ndio. Wakapa na wakati wakati. Wakati wakati. Na wakati wakati warumi. Wakati warumi. Zangi rozi. Ndio kumunyika yangi rozi na sex. Atiki zaka kwa kulala na kwa. Hapana moto, hapana kima. Haje. Kama chakata mukadwa. Ndio mtuwa maka zimerekani musa mwandeka. Mutatumika nayo. Ati kirozi kirozi wane. Ati zinala nokupatana. Paul anachimba mai. Quando faz uma coisa que tá roda as patas quando fica crimuca. Crimuca fora muca. Eu canal de vez. Uma na vez. A crime. E pastor. Lá na universidade, na casa do seu irmão gostou. Lá na casa do seu irmão gostou. Amen. Chao, katika ufungi. Nokuna matabi simu kuna matakapa. Yo mura usiku sana ama amari. Kuzekwangu. Marume cheza kuenga. Baba shko Yesu Kristo. Kuna baba mwana kwa na mwambe. Oh, asipata marume ni nada. Bora marume ni chikayo. Asipata. Very good. Oh, Jambo. Uko Amerika, right? Adora wakati raia mtukawe, right? Na dure shukure ni maana. Banaro de nalo. Amen.
kubata zvamu mukati kana kubata nomukati. Amen. Zvino vamwe vakazodaro vakafanana naJesu vakati mai vanongogamuchira mweya mucherere avanozora akaziva ati vanozora vakazoenda Europe vakare kuJerusalema voenda Europe vanapisha vanani vanga vachaenda vakati kwete. Haleluya. Vakati vanga vachaenda kwete ndio kwatiri kuenda atatavikati chai akazisikie mambo lukata mukati wake kwete asikwata mukati wake kana kumushiva Jesu akuzakapara ukangomushiva watori wapomora naye kuti amukaduru akanaka daita murume uyu akanaka dadi wapenta ndio Jesu akazadzira murao zvatenda zvinoitana zvavapostori vaJesu tofanofanana nani ati zveipa isuna mazvizwa kuvana vani ichokwadi Jesu akataura nyika asati aguma tienda kusvika ipapo ichokwadi vanhu vakagarwa tiri kukumbira vanhu vakagarwa ndokuti hapana angazvigonere zvinotobva sezvoko rakati munhu angagamuchire chinhu kana asina kuti chibva kudenga vakazvidzidziswa naMwari vese vatanga zvidzidziswa namabongo akapedza vachauya kwandiri. Gloria. Singanyika zvinhu zvayo kuteera Jesu kufanana naye tofanana naye tichazofanana naye kaJesu achizoonekwa chani tetatanga zvino zvisana. Amen. Zvira zvanafrika kwayakwana nyika yakuguma. Amen. Zvino nyika yakagumira kana vakatemerwa isingapera vakatadzoka vesilana pano vana vaMwari vati vamwari vanokwaya pano ndo vanozvisema uye vanotya zvira vashe rokuvara vanhu kakozva vada kumira muchechi momhanya moya mugamuko hazviranganoba kusarangana nomukoma kamununa kana kurangana nomurume kana kurangana nomukadzi kana neshamwari mumwe anodaidzwa mazini ndodaidzwa anozwa naanouya kwadanwa. Amen. Tadaidzirwa upenyu vanhu tose zvino zvati ngatibude tose mune zvakaipa zvatenda muno muna Jesu anoruramisira uyai makadaro naika munorurama mamo munoruramisirwa mamo munhu angationa asati asvika murwizi kunyanga apinda murwizi angationa asati apinda mumvura kunyanga apinda mvura angationa asati aipa sipo nai zvino sipo iripo yakakwana iropa raJesu wakafira vakaipa vose kuti kuwanikwe ropa rokugeza zvakaipa zvavo vanenge vadzoka nai uye vakanaka vofanana naJesu vopa mifungo mitsva. Amen. Neropa takangoti varwere vanoiswa pamusakano kwete kumwedzera kamwe Mwari ari pamusakano bedzi kwete kwatinobva kuna Mwari ariko nokuti kwedza Mwari kana tikusiyadzishe Mwari tapamunotakura zvavakashigwara kunoda kuna Mwari kumusakano nyika yasikayaona ndimwari vanodii vanotera vanhu vanenge achirwara vati vanocheche mucheche muna vanonamata varimo pasina namashika iye vanorwarirwa vachi varipo havazivi Mwari vanomuziva takati munoita sei munoona zita raJesu ndiye anochengeta ndiye anoporesa vanorwara ndiye anonatsa vanomweya chiso ndiye anotsa vakafa ndiye Jesu anozesa vakarasika. Amen. Nokuti vakatamuza kunze kwano garai mandiri akatikumbirai muchapirwa tsvakai muchawana chinhu chipi nechipi chamunokumbira kuna Mwari Baba muzita rangu Baba ari pano kwese kwese nyika dzese tototi nyika dzese kunyanya kuchengeta murao musawe unavazverepai muvasiya kumusha vanokora Mwari wakumubere imi
anonzwa kumushango wengero variko anotora hatisi toporesa kung'anga here kwete hausi kung'anga ndimwari vanotenda zvino vapostori veafrica havaoyevesa hatiwetesisa vari kuvamarusaka vane vana vakuvarusaka ndokunamata vanzwike konzi kwabhishopi bedzi nenhumekana namufundisi bedzi kano namuvhangeri bedzi kano muparidzi bedzi pana vakabhabhatidzwa kusara jesu asingaponiswa hanzi anotenda akabhabhatidzwa anoponiswa asi anoramba kutenda kusara jesu kubhabhatidzwa anotongwa mabata amen muchazvikwamizazvo kwete kuna vakazvita hazvina kunaka ndatenda zvinodira kukuisai muna mwari kuti vanoenda nhasi mofamba norugare vanoenda mangwana moenda norugare asi mwari ndiwapamusaka kandobedzera jesu wati ndinemi mazuva ose zvino mazuva ose tiri pamusaka kandobedzera mwari anesu mazuva ose kwese kwatiri mazvinzwa zvino takukumbira pamunozemba kuti ropafadze mwari enda nesu kudzimba kana kuti tiropafadze mwari enda nesu kumishira zvinongoita zvino kumishando kudzimba kuti ropafadze mwari enda nesu kudzimba uye tive tichifunga chii dama rako tikonofunga dama rake kana mwari asingatishandise chokwadi mwari watapanoango angambogona kuti chinhu kana chinochipiwa vakutenga zvipo zvinotobva kunani kuna mwari zvinosaka kwakuchikumbira kuna mwari pano izvo kuti chitiropafadza mwari chienda nesu kumisha ita nesu kudzimba uye kutibatsira kuti tive tichifunga chii dama rako kana mwari akabva pananizoaa ichokwadi amen vanotodzidziswa namwari vese zvipo zvino mwari anenge achitiyeuchidza ndiye akanzi handikusiye muri nherera nokuti munyaradzi mweya mutsvene nokuti mweya mutsvene anogona matiri mauri nomumadiri matiri tese ndimwari webhebedzi ndimwari wajesu bedzi ndimwari wani wedu pana asina mwari tiri panapa pana asina mwari anenge asina akahatiki handizve uye hazivi ndotinobudze kudaro hanzi ida ishe mwari wako nomwoyo wako wose nesimba rako zose nenjere dzako zose vanhu vakati fambai najesu garai najesu fambai najesu panzira dzose panyika dzose panzvimbo dzose mufambe najesu oga musafambe nasatani imabva inokufurira kubiwa mumwoyo weti kusina maturo kuti mwari abve kana mwari abva chogara chokurwa kungadinga kuchisina kanzve weti kusina musoro kwete chenjera satani zano rake satani rinoyesa rakanaka kamati gamushireko chenjererei amen hapana urenowedzereke munhu anotozvitendera iye mataidzidziso hati kunenge kune nzvimbo yakagadzirwa vanotende shoko ratodzidzisa isu mabhishopi enyu ratodzidzisa isu vafundisi venyu navavhangeri venyu navaparidzi venyu nenhu venyu kunenge kune nzvimbo yakagadzirwa nodii vanotenda shoko nokurichengeta warirasova upenyu ndopanzonzi nengakusina Haleluya. Ndatenda ndokuisai muna Mwari. Zvino ungati ngoni dzashiwe Jesu Kristu norudo rwaMwari Baba nokuwadzana kwaMweya Mutsvene zvive zvingagara nemi mese kudzamarare kusingaperi. Amen. Mwari ngave nemi nomweya wako garai nokunyarara muzita raTenzi. Amen. Kana mweya uchiti garai norunyararo kuti garai muine mufaro. Farai muna She nguva dzose. Mazvinzwa?
Vapostora Africa vanobvuma kugwa kuchema kana kuchema mugwere zvinoona mwana roro achichema anenge ana Mwari ana Satani. Kwete hakuna kushuwa muimba ya Mwari tino rufaro mazuva ose kamufambana muchifara muna Jesu kwete muzvakaipa muchinakirwa nokuti kuwapwa kwake kunotapira mumwoyo. Hauzofunga chimwe chinhu kunyange usina pekugara, kunyange usina chokudya, kunyange usina chokupfeka, kunyange usina musha, ichokwadi. Zvese muneka nezvose ameneni indokudzwa kwangu ini ichokwadi. Hauzode chimwe chinhu kunze kwake. Mazvinzwa? Zvino ndokuisai mari ndaita zvino maimbe benediction yenyu ndati Mwari ndaita zvakanaka. Hallelujah. Amen. Ivaiseni. Hallelujah. Ivaiseni. Andipo gara kure naye. Amen. Azite. Hallelujah. Amen. Azite. Amen. Andipo asipo. Amen. Andigone kusimuze kwake. Amen. Andipo asipo. Amen. Andigone kugara kure naye. Amen. Ndinogara ari mumandi. Amen. Akagara mandi. Ndichinzwa ari mumandiri. Ndiwo mufaro wangu. Amen. Handizotya kufa. Amen. Handizotya handimboone rimwe dambudziko. Handimboda zvechimwe chinhu. Amen. Kwake. Amen. He's my honor. He's my peace. He's my life. Amen. The open one. He's my honor. Jesus is my honor. Hallelujah. Amen. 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 Ngatisikane noti zvakazvipishe. Zvotoka. Amen. Zvinoda zvekuti zvotovapo. Amen. Pakari ipapo. Amen. Hazvimbononoki. Amen. Ndakakuvanza here. Handakuudzisai kuti ngazvanetsa murayiro nezera Jesu ngazvipere. Ngazvobva. Zvokuti ngazviite
zodi kuita nesarani raJeso. donge winaizvo angazwera nasipo andinanonzwa ndaripo fambai naJesu panzira dzose mazuva ose nenguva dzose ude Mwari nemwoyo wako wose nesimba rako rose nenjere dzako dzose mazvinzwa sara iwe Mambo. ave Jesu mauri saka miri yenyu itembere yaMwari kana mweya wakachigara mauri kamuri asina mweya waMwari hazi wake ndiwani ndiwasatani ndiopposition opposition pasina Mwari panani pasina gondo panani pane sisi bati sisi acho chaunacho kushaka nokutorera korona yako chaunacho rutendo kuti ndiri mwana waMwari Mwari aneni ndiri mwana sikana waMwari ndiri mwana komana waMwari Mwari aneni handizvere hakuona kurasa izvozvo wotarisira kuvapo wake kutenda nei netariro anobvapo wona zvawanga usingaoni wonzwa zvawanga usinganzwi wogona kuita zvawanga usingagoni kuita zvazvikunetsona zvabva pachisina wotenda Mwari wako kundotenda Baba hazvigari zvakadaro zama rako kusingadi eka amen abata mese zvakanaka zvino Mwari ainde nemi mese kudzamarara kwekusingaperi vamwe vanoita Mwari wapamusangano bedzi angobva kuzvadi kunyange pana panguva yekumusasa uko raJesu pamushaiko kukwanere naanasikana garai naye chokwadi kana one mwakutadzira oda kuti iye ukashokoroti idai vavengi venyu ropafadzai vanokutambudzai ropafadzai musatuka uye uvendokuziva kuti haazivi munhu haana Mwari imhosva yake pasina Mwari panani Satani kanje anotambisa munhu bhora risina mweya munhu anoitiswa zvaasingadi nani amen womuregerera zvino akatiyo ogumbutsawo vakuru vati kurova mapungu rose dzaita dzese pachina gonzo binyi ese aita miswe pachina munhu waMwari vose vaita vanhu zvino zvakanaka kwete wogoti wakabhabhatidzirwei wogoti wakanirwei nemvura pamisangano wogoti wakapisirwei nezuva zvatiri kuitwa izvi uchibayiwa nezvibayiwa mahuri uchitambudzikira pasina pano kuziva saka ndakatokaona kuti wazvigoneta sei eka rigodya nyika rutivi adya huku odya huru yacho adye mboto odya huru yacho handizvo nokuti ndo zvako kamangwana hapana chakona kana wai wenyika chivo wenyika ufare zvako munyika nokuti mangwana unenge uri muhero uchitsva nokusingadi wokuti pano panyika woita hafu wei unoshaya chinhu unotsva nokusingadi aiwa kangwa adya huku ngaadye huru yacho adya mombe ngaadye huru yacho ino mombe inozviwa wakatotorera kuti wadye mbura nadya matusvi ngaadye murwi wacho eka nokuti uri ngurweri inodya matusvi munhu waMwari anotadza urege kutadza unofanira kuchengeta mirayiro yangu chidi wofamba naJesu famba naJesu panzira dzose panzvimbo dzose zvino muna Jesu mune chi zvinofarabedza kunyange ukarwa you don't want amen faraso Jesu achimura vakambokumbuka baba oda kumurwira akatendera baba aregerera vana chavanoziva akaramba chivada vavengi vake kunzi tiri maKristu kunge tafanana nani fanana naJesu ufanane naye panzvimbo dzose nenguva dzei dzidzai hanzi vanhu vangu vari kuparadzwa panyika nekuda kusaziva rufu gloria todzidza kunani kuna Jesu kuno mwatodzidza kwani tifanane naye toita zvakaita torega zvakarega handizvo here vode kumuraya
baba atsamwa kuti vaparadzwe nengirozi vana baba Jesu akati baba aregera vana zvinoshoka kuti mwoyo murefu wacho uri Jesu Kristu ruponeso anizve akavaitira mwoyo murefu handiti vakazoponiswa vakashoka takaona mwana Mwari takati anosa Mwari tiregere vakaregerwa vagamuchira mweya mutsvene ndio vazorisisa kwatirika vakarisa kuEurope ikaisa muno zvinoraya mupi kuti chidzosera kwakare Palestine kundiana vanoona mbono forisi hanizvo ndiye vanoona kwese vakwanirwa namatakana vanendo makuru zvino handiti imi ndimi mapazi aPauro ndimi zvibereko zvani akatumwa naJesu kana kuti ari kurudyi rwaMwari akatuma munhu kuvanhu zvikanzi mwana waburuka kudenga akazove munhu eka zvino motera dzidziso dzaPauro kwete Pauro nomunhu wobedzi mofanana nani mofanana naye tinozofanana naye kaJesu achizonokota zodi eka ndatenda hangu zvino kudzamara kusingaperi asi muchiziva kuti ndinenge ndiinemi mazuva ose kwese nokuti hamubve pamwoyo wangu ichokwadi ichocho hamubve pamwoyo wangu ndinotya ipapo Kristu kuti handide kuti murasike kuponiswa kwenyu kunoita kuti ndipenye nokusingaperi kurasika kwenyu kunoita ndidi ndiraswe bazi risingabereka hanzi baba anoridi yes zvino mapazi ndimika zvino mapazi mochibereka zvibereko zvakawanda akakuti murege kubiswa nokuti pabiswa bazi panotunge rimwe mukabiswa kune shaya mwanadzokera modzi Africa naposachete pamwanotora 10 wonga rumwe chete unodzigwa ne10 vanhu vayamo zvo nhamo inewe ndo watisingada tide kurasikwa nomwe chete watakabhabhatiza tode kuva navo vese saka chitutura pavadza Mwari aenda nesu kudzimba agare nesu nenguva dzose ndatenda hangu ndatenda hakafamba wakakotsera ukaona zvodi wozokuti ndiani Satani mazvinzo zvino Mwari vatopenga vanogumbuka aiwa ndiani Satani kuti adara anoziva munhu yeye ana Mwari kunyange ari bhishopi kunyange iri nhume kunyange ari muvhangeri kunyange ari muprofita ana Mwari haaziyeka wotomunamatira mukuru wako svosvo rakaudza nzowanika pora kana kumutaurirawo pamwe woshinga womuona womutaurira baba zvazvo munoita zvehandonokuvakadi zvakanaka kumunhu waMwari rudo rwanza runa shura uye runa mwoyo murefu achiita zvoka munhu wako haadzi zvino ndione basa kakuti mudzidzisi vadzidzisi vanhu vake mbeu dzaramba kumera pano dzinokudzidzirwa moto dzinodiridzwa uri kubatsira waita sendo dzaramba kumera pano ngokuti idzi mvura waitise moto dzototsvaka dzichazomera ndatenda hangu zvino mwoyo wangu uri kwamuri kwavo chandoda handide kuti ndirasikirwe nomwe chete wenyu icho wari chandotaura handide kuti ndirasikirwe nomwe chete wenyu kuri kwakufa kwenyama kufa kuyamukura handitoti asi pawadi waida kunogara kamunzvimbo inogara vamwe vatsvene ndatenda hangu Mambo Jesu ngatimkudzai Mambo Jesu ngatimkudzai Mambo Jesu ngatimkudzai ngatimkudzai Mambo Jesu ngatimkudzai Mukudze
holy. Jehovah ni Amen. Hallelujah. Jesus. Jesus. Amen. Smart.